Welcome to Chivhayo TV. Tom Johnsola achinyomba seWicknel ED netimu yeZanupf achiti musatambise mari muchitengera vanhu mota dzinodhura. Imo muZimbabwe mune vanhu vanotambura kuzvipatara kusina mameshini ekurapa vanhu. Chichocho chichakadaro. See full video guys. Maswera sei muri yeZimbabwe, maswera sei. Regaiti tingwini nenhau ya Chivhayo ameno ndechesikadhi here kana kuti ndeche mapachuchu kana ndeche ameno ikoko kana ndeche chikokiana. Mubvunzo wangu unoti kudai, why Chivhayo uchinyanya kuda kupa kana kuti kuda kuratidza kupa vanhu vane mari kudhara, the likes of vana prayzah, the likes of vana Sulumani Chimbetu, vanhu vagara vane tunhu twavo, mota dzauri kuvapa idzo hazvisi zvitsva kwaari, vanotone mota dzakatodarika dzauri kutovatengera kana kuti dzauri kuvapa ameno ikoko. Ini mubvunzo wangu unoti, why are you giving kana uine moyo wekuropafadza, uine moyo wekuti unoziva zvaunoita, uine moyo wekuti uri kubatsira nyika as whole? Why then uchitora mari uchiisa pamamillions of musicians vanoimba vagara vane mbiri kudhara, vane mari dzavo kudhara? Prayzah havhunduki chimota chawakamutengera, Sulumani havhunduki chimota chawakamutengera. Pano patingatoti at least you helped the community, ndipana nabvara zipi? Yes, that one wakaita the best, takazviona. Vanhu vekuchechi kwako vakadzi vakaropa, yes, we see wakaita a very good thing. But now ngatichinatsotarisa kuti ndezvipi chaizvo naiwe Chivhayo zvauri unyatsoita kuti unopa vana prayzah vane zvinhu. We have vanhu vari kutambura, we have vanhu makensa, zvipatara chaizvo hazvina mushonga, zvikoro chaizvo hazvina mabhuku, vamwe vana zvikoro vari kunyorera pamusoro pematombo. Why can't you just take that money you support the community than to support vanhu vagara vane mari kudhara? Some of the people they think kuti ndorwadziwa. Rega ndikutaura icho chinhu one chamunofanira kuziva about Tom Jones. Ini ndotaura chokwadi ende handivanziri munhu. Handina chandorwadziwa pakuti prayzah apuwa mota, Sulumani apuwa mota. No, that's none of my business. But chandiri kungopawo advice kuna Chivhayo, why don't you help shirikadzi nenherera dziri kutambura? Tinana mai, tinana mbuya vari kutambura muzvipatara, vari kufa nemakensa, hakuna matreatments. But you are busy just vomiting tumari twako uchiratidzira kuvanhu vagara vane mari kudhara. So isusu tinozozviona sei teta kuti wakutageta kuti sometimes unyenge brain prayzah kuti auye kuzanhu kana dzanhingi dzaSulumani auye kuzanhu, but iyo idecision yemunhu, because paanopinda muballot box anenge asina iwewe. Tarisai vana Shema TV, the likes of vana Shema TV, they are suffering netransport yekuti vaende kunobatsira vanhu vakawanda in the community. But imimi vaChivhayo, you are busy just throwing the money kuvanhu vagara vanazvo kudhara. Prayzah atamburi pekugara. Prayzah ane mota dzake I don't know ngani, Sulumani ane mota dzake ameno ngani. So why don't you just take that money? Tinatwo tumana turi kukura, tinavo vana vedu, tine zvipatara zviri kunana mbuya vanoti vana baba vako iwewe, nemi mapostori, you go there. Why don't you just support? Then people will be thinking kuti Tom Jones akatengerwa mota naChivhayo, mota yangu polo ye blue ya hanzi akatengerwa naChivhayo. Chivhayo haanditengeri mota ini. Mbere kwangu handikana kumuona yangu akandizi Tom 20 million. Handikana kumuona because handabasa naye. Kusvika aziva kuti nyika nekuzara kwayo inoda rubatsiro. The problem that we are doing ndezvekuti muda kuonekwa muchiita zvinhu kuti maitira ningi, but musingatarise kuti vanhu vari munyika yenyu yamuri kurarama, vamuri kuda kuti vakuvhoterei, vakamira sei, mamboitawo something here to the community, or muri kungopa vagara vanozikanwa kudhara kuti mbiri ifambe kwamuri kunzi munogona kupa too much. I would rather prefer kuti batsira vana Shema TV. Shema munhu wokuti ari kubatsira the community zvamuri kuona
but munomujamba muchienda kunopa vanhu vakaura nemari dzavo kudhara. I love the fact that wakabatsira vana vara ZPS nana chairman nana mai chakuti vavo, but that was a good move. Pana prayzah wakurashika na Solomon. Vanhu vane mari dzavo vatamburi pekugara, vatamburi rent.